Kwaziwai mhuri yeZimbabwe, tadzoka zvakare tiri munzvimbo yeSouth Africa, Hammanskraal, uku kwatiri kukupakurirai nhau munzvimbo dzakasiyana-siyana nenharaunda dzakasiyana-siyana. Zita ndini Isabel Tafadzwa. Sekutaura kwatakaita, patinenge tichikupakurirai nhau, hatipo pakuti uyu anogona kana kuti haagoni, kana kuti tosapota uyu kana kuti hatisapote uyu. Tiripo pakukupakuriraiwo nhau nezviito zvinenge zvichiitika munharaunda, tichionawo zvinhu zvinenge zvichiitika kuti tikupakurirewo kwamuri, muchizviona kuti mukwanisa kuzvitora here kana kuti hamuiti. Sepatasviko panapa patiri kunzwa kuti paive nemusikana aipenga asasapengi nevamwe vanonzi vanga vasinganzwe ave kunzwa, kuri kuitika mashiripiti neminana yakasiyana-siyana. Saka ngatinzwei nekwatashanya muzuva ranhasi kuti vanoti kudini. Zita ndinonzi neMuporofita, zita remweya ndinonzi Madzibaba Gracia. Ndiri muporofita anobatsirawo vanhu vanotambudzika nezvakasiyana-siyana. Zvikuru sei ini ndiri based nenyaya dzehondo kuvanhu vazhinji vanonyanya kuafektwa nezvekuroyiwa, ndo vanonyanya kubatsira. Zvikuru sei vamwe vanouya vakaromba, vanenge vakaromba kana vakasvika, mweya mutsvene ndiye anotidzidzisa nzira yekuparadza zvacho zvanenge vakaromba kuti vasunungurwe. Asi zvese izvi tozviita muna Jesu, sekuti inini ndiri mutungamiri wechechi inonzi Faith Ministry Apostolic Church kana kuti FEMAC. Saka ndinobata zvese ndiri muna Jesu. Tine mamwe mabasazve andinoita pakati pevanhu vanouya nekutambudzika kazhinji nematare emumusha zvakafanana nemudzimu. Ndine nzira yandoshandisa kubuditsa mudzimu wacho kuti ukwanise kutaura. Zvikuru sei kana paine matambudziko ari kuitika mukati mamafamilies, ndinoita kuti mudzimu utaure. Dzimwe nguva vanhu vanorwarisiwa nayowo mudzimu wacho une chekutaura pakati pedzinza. Zvikuru sei nekukanganiswa kwaunenge wakaitwa zvinokonzera futi matambudziko mumafamily. Saka vanhu vakadero tinonyanya kubatsirana navo zvakanyanyisa. Zita ndiMadzimai Stella. Tinobatsira matambudziko akawanda, kazhinji matambudziko ekuvakadzi. Kazhinji vakadzi vanenge vachitambura nembereko. Vamwe vanenge vachitambudzwa nembereko nekuda kwemasare, vamwe nekusungwa. Saka masare tinocheka ndozovakira munhu minamato iyo kuti abate mwana. Asi pakucheka masare kana kuti pakubisa nyora tinobhadharisa, hatingoiti zvakada noti zvine zvikonzero zvazvinoita. Tozobatsira zvekare vakadzi vanenge varambwa nevarume, vamwe vanenge vane makore kana 7 years, murume akaenda. Tokwanisa kuita minamato yekuti murume iye adzoka. Murume achinge adzoka, tinovaka zvekare minamato topfuhwira murume iyeye. Asi kazhinji varume vandinopfuhwira mukadzi anenge achiuya nemurume wake chaiye, kwete mukadzi wechitu. Vakadzi wechitu kazhinji handiti, ndinokuita kune mukadzi nemurume pekutanga ndo vandinopfuhwira. Asi pakuita zvese izvo zvekare tinenge tichibhadharisa zvekare. Kozoya nematambudziko evanhu vanotambudzwa nemudzimu. Pane vanenge vaine mudzimu kuti dzinenge dziri n'anga vachazvokusvikirwa. Asi matambudziko avanenge vakusangana navo ndekuti pamwe midzimu yavo inenge isingachashandi, uN'anga hwavo husingachaiti. Vanouya tinovabatsiridza zvekare, tovaitira minamato yatinovaitira, tovadzoseredza kuti vatange uN'anga hwavo. Kana asingachadi uN'anga, tinotaura naye oenda ega, tonozorodza machira ake. Madzibaba namadzimai, ndanichida kunzwisisawo kuti pamunoshanda apa nemudzimu nechiporofita, muri kushanda sei? Mudzimu nechiporofita zvinofambidzana here kana kuti hazvifambidzani? Vanhu vazhinji vada kunyatsonzwisisa kuti mashandiro enyu muri kushanda sei. Mune nguva here yamunoseparita chidzimu muchienda kuchiporofita? Chinonzi mudzimu nechiporofita zvine musiyano. Mudzimu mweya wedzinza kazhinji unenge wakabata pakati perudzi, kuti mweya unenge uchitotendwa mukati medzinza uchitonzi ndiwo unoprotecta dzinza. Saka chiporofita isusu tiri vaporofita. Saka isi tinobatsira kazhinji mudzimu
kana une zvauri kukonzeresa mufamily, especially vamwe vanopenga nokuda kwokuti vamwe mumafamilies vanoda mudzimu uyo, vanogwirana mudzimu uri mumwe chete. Saka zvazvinoita ndezvekuti mudzimu uya unosvika pakudi pakusungwa neuya anouda asiriyo paunoda kugara. Saka nyaya dzakadero manje isi tinobvunza mweya sevaporofita. Mweya unoni nzira dzaunotidzidzisa nekuti chipo chakaburuka kwatiri kuti batsiri vakadaro. Saka mudzimu nechiporofita zvinosiyana nekuti chiporofita chinobva kuna Mwari Baba. Saka mudzimu idare redzinza kana kuti refamily. Saka tinoita kuti mweya uya utaure kana paine poso voripa vogadzirisa nzira dzavo. Dumelanye ke nna Miriam, nna mo kerekeng ke tlisitse ke bothata ba ntate wa ngwana na sa support ngwana, but gona bjale o support ngwana wa hae. Hape ne ke tshwere ke tsebe e sa utlwi, ne ke re ha e motho ha bua le nna ke mo lebella mo mlomong, but gona jwale ke fodile ke a utlwa. Tsitsamlo nzikliyo ndakayapana papa madzibaba namadzimai nenawo yasisi vangu vakarwara vari kuuniversity, vanga vari mu3rd year. Vakatanga kurwara last year muna December, vaingoti makumbo but zvaita zvimira tichifamba takaenda kumadoctors, but madoctors aiti hapana zviri wrong naye, vaitesta mablood zvese pasina chiri wrong. Takaenda kumadzin'anga tichingopedza mari pasina zvaichinja. Akasvika pakuita simba nekusvika pakurasika njere. Saka patikasvika panapa achingosvika akabviswa nyora mumakumbo, makumbo akanga ari black. Takatoona kuti izvi zvanzi zvemwoyo china zvekutoroiwa chaizvo. Pakangobviswa nyora idzodzo makumbo akatanga kuserera and black yayo wakabva wapera. Nenyora dzakakweshwa dzanziri miri wese neyange iri musoro ndiyo yaita kuti aite simba, aita zvekuti akabatwa nevarume kana 8 aiva kurira simba. Problem yangu yakaita kuti ndisvike panapa ndange ndakasungwa kumakore akati wandei. Asi haisiwo dambudziko rakati ndisvike pana dambudziko rakazoitika ndekuti ndande mapepa angu edriving asi basa raisawanika. Saka pandakangoudzwawo kuti kuna madzibaba vari pakati vanoshandira ndava ndasvika nyumba ndavaona vaibva ndibatsirwa nemunamato. Vanibatsira munamato handamboitawo mazuva anenge 3 ndobva ndadanawo kubasa. Ndadanawo kubasa ndobva ndatanga kutoshanda. Saka ndinotiwo kana muine madambudziko enyu amuinawo akaita serangu kana kuti akapfuura angu kana uyai nawo. Aiwa muri yeZimbabwe mazvinzwira munana nezviitiko zviri kuitika pamadzibaba Stella pamadzimai Stella namadzibaba kwanga tiri muHamans Crown. Zvave kwamuri kuti muyozobatsirwa, asi kahama neshamwari isusu veDrummers tinobhadharisa. Mumazimu bond edu tinobhadharisa 100 bond kana $5. KuSouth African rate tinobhadharisa ma100 rand kuti muwane nhamba idzi dzamadzimai namadzibaba.